Right, e, vadiwa vatariri tinokugamuchirai zvekare paNhimbe TV. E, muzuva ranhasi tamboti regai tidzike kuRuwangwe e, uko tichange tichiita hurukuro e, naSekuru Masango vachititsanangurira zvizhinji e, mabatiro avanoita basa rechivanhu e, zvii zvekare zvavanoita. Sekuru makasimba here? Tinofara makadiko muzukuru. E, sekuru tisati taenda kure vazhinji vangade kungoziva kuti Sekuru Masango ndiani. Sekuru Masango Hwesa Mhondoro yeHwesa e, vanogara kuRuwangwe kuInyanga e, nezita repachitupa inoitwa iyo Samson Kaodza ndo zita raSekuru Masango Hwesa. E, ndakabarirwa kuMozambique ndoko ndakabarirwa ndikakurira ikoko kusvika ndizosvika kudzoka kusvika mukati menyika ino e, kuburikidza nanasekuru wangu e, wakabva kunonzi kusena wabva kusena wakayambuka muno wakadzika wakapota kudai wakayambuka futi wakadzokera futi kumozambique side wakandogara ikoko kwemakore svika ndizosvika tadzoka zvekare kuno nekuti kuno ndokune dzinde kubatanidza kuyambuka kumhiri yagairenzi ndokune dzimwe dzinde ririko uchibva kusena wakabuda wakadai nekuchimoyo wabva wasvika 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 mukati menzvimbo ino waibva wadarika saka tava tadzoka zvekare svika kugara munzvimbo mukati menzvimbo yeruwangwe Aiwa, e, tinotenda sekuru. E, regai ndikudzosei zvekare panyaya yenhoroondo apa kuti e, sekuru kuti muzotanga kuita basa e, rekubatsira iri mutitsanangurire kubva pazvakatangira kusvika patiri muzuva ranhasi. Ndikangoti kubva ndichiri mudiki ndichangoti kure zvishoma e, ndaingotanga ndiri munhu anorota hope ndichioneswa zvakasiyana siyana ndichitotsanangurira vamwe vanhu kuti aiwa zvichamira zvakadai zvichamira zvakadai wotoona zvinhu zvotoitika kubva ndichiri mudiki paingo kurarama kwangu kwangu uriko zvishamiso kuti kana vabereki vangu vasingazvinzwisise kuti zvii zvinyatsoitika pamwana uyu kusvika ndikure kusvika e, sekuru wazosvika ndaitoenda mudzisvondo tambara mudzisvondo ndichimbo ndakanamata mudzisvondo ndatamata ndiiswa chigaro ndichitungamirira ndichiprofita wangu vanhu ndichiita minana yakasiyana siyana ndiri mudzisvondo asi ikoko kwacho kwangu siri kwangu nokuti sekuru aramba achingondidhonzera kwangu chaiko kwaangada kuti zvinge zvinge zvisvika pazvisvika nhasi nodzo dzongu atondirotesa hopo kwauri kuenda hakusiriko pamwe ndaitorota ndichochera makwenzi pamwe ndaitorota eh, ndichikwira ndichiita muninga panguva yacho nditori kusvondo ndiri mukereke ndichitorota ndichienda kochera makwenzi kusvika sekuru vazobuda vatanga kubata vakuchitanga kutsanangura zvavanoda kuti zvinge zvichiitika kusvika zvizviri nhasi right e, tiri ipapo sekuru ndanzwa mataura nyaya yekuti makamboenda kumasvondo muchitoprofita muri kumasvondo e, ndoda kuti munditsanangurirewo e, ndimi munonzwisisa zvechivanhu izvi nezvechiprofita izvi mm -hmm. e, zvakasiyana papi E, kana tichiti munhu ari kubudirwa nasekuru kana kuti arikuita zvechivanhu achibatsira vanhu e, neuyo ari kuporofita achibatsira vanhu hazvina kunyanya kusiyana nekuti chinenge changosiyana nekuti uyo ari kushandisa zvenguo chena akapfeka nguo chena aikoko nyange achitosvika anasekuru anotoprofita ari ikoko ari ikoko vazhinji vacho ndozvavanoita saka musiyano unenge usina kusiyana asi uyo ari kushandisa mvura nematombo isusu tinoshandisa midzo ndowo musiyano unenge wavapo chete asi chinhu ichi chimwe chetecho ndomambiro zvinhu zvakaita saka pakubatsira vazukuru apa sekuru e, munozvifambisa sei ndaapi matambudziko amunobata imi e, inini matambudziko andobata kurapa zvirwere zvakasiyana siyana kusanganisa zvirwere zvepabonde zvakasiyana kuuchika kujusa migodhi yegoridhe vanotambudzwa nezvikwambo kutosimudza kutodeedza mudzimu chaiwo chitosvika pakutobata pamunhu vanoda kuromba vanoda zvinhu zvakasiyana siyana mishonga yacho yese tinayo Right, ndiri kuda ndoda kuti ndibate mbichana mbichana. Mhm. Ndoda kutanga panyaya yepakuuchika e, nepakurapa pazvirwere zvakasiyana siyana zvamataura izvi. Mhm. Panyaya yekuuchika apa sekuru. Mm. E, paya pane pachinzi munhu haana mbereko mm. asi imi munozoti aiwa tinobatsira touchika munhu wokwanisa kuzobata mwana mm -hmm. zvinenge zvafamba sei nekuti pamwe zvichida anenge abva kunana chiremba kuchipatara mm -hmm. obva anzi aiwa iwe hautorina mbereko yekuti ubate mwana mm -hmm. asi touya pano pasekuru mama vati ndinotouchika wotobata mwana zvinofamba mm -hmm. sei ipapo nyaya dzinoitika panhau dzembereko pane nhau inogona kutika kuti munhu anogona kuita kutadza kuita mbereko nekuda kwehushereketwa hunenge uri mumusha Zvokuita kuti zvekare tine imwe mishonga yatinayo isusu nokuti isusu mishonga yemakwenzi atinochera isusu musango mamwe makwenzi anenge ane simba dzodzongwa mamwe mishonga yemuzvipatara inogona kudarikwa zvishoma nekuti uyu mushonga watinotora idirect tibva tangoutora tibva tangoushandisa kuenda pamunhu hauna zvinenge zvatapudzwa zvoreva kuti kana pane dambudziko rinenge ririmo mudumbu wedu mushonga tinotoutemba kuziva kuti hazvirambe zvinotoita saizvozvo zvokuti zvimwe zvonga zvaanenge atoudzwa kuzvipatara Achiuya kuno tichinge taibika mishonga taisanganisa musanganiso yetinoita yogadzira kuti chibereko chiende panzvimbo. Kana changa chakaenda kurutivi choenda panzvimbo chaicho tinokuda kwemidzi yatinosanganisa miti yakati wandei. Hatishandisi miti mumwe chete pakuuchika munhu. Uye tine tine matanho atinototora kuti une stage yekutanga, stage yechipiri, stage yechitatu wozonzwa kuti akutosviba sviba mate. Ndiwo mafambiro anoitika iwayo. Touya panhau iyi yekubvisa zvikwambo, ndanzwa sekuru mataura nyaya yekuti anenge achinetswa nemweya wechikwambo e, munobatsira zvekare. Then mabva mazoenderera mberi futi mukati aiwa kune vaya futi vanoda pfuma vaya vanenge vada kuromba vaya munoita futi. Saka zvinofamba sei apa? Ini ndiri kunetswa nechikwambo e, kouya futi umwe anenge achiti ndiri kuda chikwambo ichocho, munozvifambisa sei? Handitadze kubvisa chinhu chandinogona kuisa nekuti ndini ndochigadzira ndochiisa pamunhu zvino nyange chakatogadzirwa kune imwe n'anga chaiswa pane munhu kureva kuti inini sinzi ndozvigona kuzviita izvozvo ndinotorombesawo handigone handingatadze kuchibvisa ndotochibvisa nokuti ndoziva kuti chinobviswa sei ndobva ndauya panyaya iyoyo sekuru chikwambo chimbori chii mubvunzo uyu ndinogara ndakaubvunza asi mhinduro dzacho dzinosiyana siyana ndanzwa mati munogadzira zvikwambo chii chikwambo chinhu chinonzi chikwambo chine mhando mbiri nhatu dzinogadzirwa chikwambo Tinomutsa munhu kana munhu achinge apana akatoda chikwambo. Chikwambo chinoshanda nemweya wemunhu. Tinokupa mushonga wandokupa woenda kumakuva wosvika wana kumakuva paunoita wasvika ipapo ndine zviyo zvandinokupa wasvika ipapo nemushonga ndokupa wosanganisa wonoisa ipapo wonogeza mazuva matatu uchimutsa munhu wamutsa munhu wobvisa mushonga wangu ipapo wabvisa mushonga iwoyo wouya nawo wauya nawo ndoipedzisa zvondoupedzesa atoo munhu wava kutotaura naye ndo chikwambo ichocho saka chikwambo anenge ichamataura mhando iyi unenge uchitomuona here munhu kana kuti unenge uchingotaura naye kumhepo kana ukapinda imba imomomo muri vaviri kana zvamatigarise unenge dzimwe dzenguva unenge wakutomuona akagara iyoyo chete ndounenge uchimuona vamwe usasingamuoni handei pamhando yechipiri mati mune mhando nhatu sekuru ndizvozvo mhando yechipiri yakamira sei mhando yechipiri ndinoshandisa e, mwana mucheche kana kuti mwana muduku ndoshandisa bhonzo racho ndoro ndoshandisa iroro ndosanganisa neinonzi sandawana ndo inonzi sandawana iyoyo inonzi sandawana chai chaiyo ndiyo yacho iyoyo haisi sandawana inonoka ichifamba tinogadzira mwana mudiki nemushonga watinosanganisa navo ndo yochinja wogara nayo iri mumba vanoita zvemabhizinesi emashopu mabhizinesi akasiyana siyana vanodawo laki vanoda kudiwa Ndiyo sandawana tinoshandisa iyoyo. Kana hakuna asingadi mwana mudiki. Mwana mudiki akauya apo unotanga kutomufarira. Kureva kuti kana tagadzira chinhu ichocho nesandawana tasanganisa nemwana mudiki nebhonzo remwana mudiki iroro, zvinhu zvako zvakutofambika zvakanaka. Hapana asingakude. Kana wangoona chaunenge uchiita kana mushopu, unoona vachidai. Unachizara. Vachiuya kuzotenga. Nekuti hapana asingade mwana mudiki. Saka tiri kuti pavana vadiki vaya vanenge vafa here kana kuti vanenge vafa ndo unotoenda paguva remwana akasofa kare eh. wosvika wonosimudza anochera here munhu kana kuti mwana uyu mabhonzo unomawana sei unotochera unotonochera wasvika wochera bhonzo uya napo eh. torigadzira Alright sekuru handei pachikwambo chechitatu apa tinzwe pachikwambo chechitatu ndechekuti icho eh, tine mhuka yatinoshandisa ndine mhuka yandoshandisa iyo ndeyekuti ndeyekuti unozoona nyoka unochinzi urigara nenyoka mumba kana kuti mhuka chero mhuka unenge uinayo unenge uchichengeta pamba vamwe vanotonzi anogara negudo vamwe vanotonzi anogara netsoko pamba ndo mhando iyo toshandisa nebhonzo remhuka tinoshandisa musango nemishonga tinoshandisa zvosanduka wakutoichengeta mumba watoimutsa futi kupi ikoko unenge wane chiremera cheurimi vanoshavira kuvhima vari zvinhu zvakasiyana siyana zviri zvechiwanhu ndiyo chikwambo chechitatu saka pamhando nhatu dzamataura idzi sekuru simba radzo e, zvikwambo izvi zvinosiyana here pasimba nekuti ndanzwa mataura e, chikwambo chekunomutsa mufi mweya wemufi wodzoka koita chemwana mudiki koita chemhuka pasimba apa zvinosiyana pa simba harinyanye kusiyana asi zvazvinounza ndo zvinosiyana nekuti pane vamwe vanhu vachiti ndoda ndoda mari vamwe vachiti vanoda money bag vamwe vachiti vanoda mari yemuchikwama zvinhu zvakasiyana siyana pane mishonga yemhando mbiri idzi yesandawana iyi newekumutsa munhu ndo mishonga inoshanda izvozvo kuti ukauya ukayatoya pano hatikupe mishonga iyoyo usina kubikwa nekuti haugone kunochengeta ugone kugara nayo totanga tatokubika pano wabikwa tozokupa mishonga yedu kuti wapasa wakugona kunoishandisa mishonga muviri wako wasimba hatingosviti wana uchinge wasvika wongonzi o oh, mishonga uyu enda hatidaro ukasvika pano unotanga watobikwa wabikwa wobva wanyatsoonekwa nzi aiwa ah right mishonga yakwana chitambira mishonga uchienda nawo waamurume kana kuti waamukadzi chaiye wasimba unenge utori mhando kuti kana ukasvika pane vanhu unenge une chiremera unenge uchingonzi garai apa unonzi garai apa nekuti zviri pauri zvinenge zviri zvihombe eh. Saka unotanga watobikwa nemishonga yakasiyana siyana tinobika nayo pano, uchitoenda uko uchinoiswa mvura uchigeza, uchinogeza uchienda pamharadzano unogeza, woenda kumakuwa wonoita 3 days uchigeza futi chi kumakuwa kuti usimbe hana. Achigarwe hauite mari yakawanda usina kusimba hana. Ndo chinokudzivirira unenge watoo neumwe munhu maano vanhu vairi mukushanda nawo. Ndo mafambiro ezvinoita zvinhu izvozvo. Saka paya patinozonzwa kuti ndapinda muchitoro kana kuti ndinoshanda muchitoro ndongonzwa mari yangu ichinzi mari yangu yashota ndashaya 300 handina kunzwisisa ndandiri ndega imomo e, ndongonzwa mari ichinzi hamuna kana kuti mumba pane pamwe pekungoti unongoona ungoti ah, pane pandandakaisa mari yangu but handisi kuiona e, chii chingangove chaitika zvikwambo here zvinenge zvatora zvamuri kutaura izvi sekuru zvikwambo zvinowana kupi mari yazvinozopa vanhu e, mari inowanika mumabhengi mumashopu Kuti umwe mutogona kutokupa pano togadzira chikwama pano. Toti chikwama chitapedza kuita zvese takuisira sana ndawana imomo. Chienda kufamba mumashopu aunofamba ane mari yakati wandei. Wosvika uchinotenga nemari iyo tokugadzira mari imwe chete tinogadzira imomo. Wosvika unotenga nemari iyoyo. Watenga wakutotora mari. Pamwe pacho unogona kusatorwa iri mari chaiyo kumunhu inotorwa value yemari. Yatorwa value yekwako uku una mari yako yazara. Pane shiripiti rinoitika ipapo. Aiwa, chivanhu hatingazonyanzwisisi zvakawanda. Ndosaka tiri pano muzuva ranhasi nekuti toda kuti tidzidze nekunzwa kuti zvinombofamba sei pazvinhu izvi kana zvichiitika, nekuti ndinodavira kuti vazhinji vamwe havanotonetseka kuti ndandine mari but handichazivi kuti mari iyi yaenda kupi. Ichokwadi. Panyaya dzemhiko apa sekuru, ndinogutsikana kuti kana vanhu vachinge vatoda kuuya kuzoromba zvinofambidzana nemhiko. Panyaya dzekuromba idzi dzezvikwambo zvamuri kutaura izvi sekuru, zvakamira sei panyaya dzeropa? Nekuti tinozonzwa vamwe vakuzoti ichauraya hama yangu yakazofa kana kuti kumusha kwakufiwa. Chii chinenge chichiitika ipapo? Inini mushonga yangu ndeyekuMozambique. Tikawirira zvatinenge tawirirana kuti unouraya mombe, unosvika unouraya mombe nguva yatawirirana nezuva ratawirirana nenguva dzatawirirana ndidzo dzataudzwa nemudzimu, nekuti pano tinofambiswa nemudzimu. Uchingosvika kuti wadaika kuzoromba, mudzimu ndiwo unosvika wochitsanangura wochikupa mhiko. Ini mudzimu kwaunoenda ndozvanga tobvunza iwewe kuti wanzi chii, wozonditsanangurira. Asi kuti uzosvika pakuuraya hama, mishonga tinayo haisi yekuuraya hama. Mishonga tinayo ukazoona kuuraya hama kureva kuti une zvawashaisha. Asi kana uchinge washaisha pano pakasununguka unofanira kudzoka. Sekuru, ndakanganwa, ndakanganisa ichi apa ndavhiringa, ndoita sei? Isu togona kutokuudza uri ikoko wakanganisa pakati, kudzoka kuno uchimanya, wotodzoka kuno tokugadzirisa zvoda kugadziriswa zvoenda mberi. Nekuti iwewe hama dzikapera kana kuti zvikakukanganisa, kuti iwewe ndiwe munhu kana uchinge watopinda mumatare watoo mwana wepano, kureva kuti une nguva unofanira kutomboya uchipota uchimutsa semwana wepapi wepano. Saka haufaniri kuti kana uchinge watora mutombo waenda nayo yosvika inokutambudza ikoko. Unofanira kuti zvifambe zvakanaka, nekuti kugarika kwako iwewe, inini kuno kunoda garika. Unoti apa unosvika kuti ndoda kuakira imba, ndasekunda kutengerai motikari, watoo mwana papi wepano. Saka kazhinji kazhinji ukazoona yakusvika pakuzouraya hama, kureva kuti yave chenjedzo yekuti wandikanganisa, kana kuti nguva yangu yokuda kudzokera yakwana, chindidzosera mune zvakanaka. Nemafambiro zvinoita iwayo. Pane zvekare zvatinonzwa sekuru, handizivi kuti chokwadi here, zvekuzoti hanzi kune nyoka dzinorutsa mari, momuka makazara matabhu makazara mari. Zvinoitika here zvinhu izvozvo? Zvinoitika izvozvo. Zvinenge zvichifamba Ndiwo umwe mushonga wandambotaura kuti pane mushonga wenyoka tinoshandira, tosanganisa nemhuka dzemusango, nekuti inozoita nyoka mumba ichirutsa mari, inozoita kana kuti gudo rinoenda kotora mari uchiwana, kana chichibage unongoenda kana mumba mazara chikafu chinenge chouya ukarima padiki diki una chibage chazara. Nyoka idzodzo dziriko, asi dzinoda kuti uteedze miko inenge ichidiwa, nekuti ukasateedza miko hazvifambi zvakanaka, nekuti imhuka yekugara nayo mumba. Chakakosha kuteedza miko. Aiwa vadiwa vatariri, muri kuzvinzwira muzuva ranhasi. Tiri pano paSekuru Masango apo tiri kunzwa nekudzidza zvakasiyana siyana, chivanhu. Pari zvino tatimbotsanangurirwa kuti zvikwambo zvimbori zvii, zvakamira sei. Ko sekuru, ngatiuyei panyaya yengozi. Hama yangu yapondwa, asi haina kufa zvakanaka. Ini handisi kugutsikana, mhuri haisi kugutsikana, asi toda kuti hama yedu irwe yega. Munozvifambisa sei ipapo? Izvozvo zvinotokwanisika. Kazhinji kacho ndinenge ndichitoda kuti musi uyo atofa asati anoigwa motogara matondibata, makatondibata mandatoya ipapo, ndobva ndagara ndaita kuti mangwana kusvikira mangwana achingoigwa, achingobva kuigwa mangwana motonzwa kuti chatochaya, atomuka, atomuka, pane zvakutoitika. Kati musi mazuva matatu ndoita kutopana atomuka, hondo yakutorwiwa. Ko vaya vanenge vaine hama dzakashaika kana dzakatsakatika e, patove nemakore mm -hmm. but munhu iye haasi kumuka vamwe vanezenge vakuti ah, kunenge kutsipikwa kana kuti pane zvakaitika kuti avharwe asamuke. Unongoya nezita, unongoya nezita zita rake nemutupo ndio tinoshanda nazvo izvozvo, totomutsa. Wotoenda kunorwa. Wotoenda kunorwa. Kana une hama yakatsakatika musango isiri kuziva, unongouya nezita pano, toita zvatinoita nemishonga tinosanganisa nayo. Tasanganisa nemishonga iyoyo kuhope, undonzwa kutotaura naye kuhope. Kazhinji zvinofambidzana nekuuya kuhope, kazhinji zvinopiwa hope wega, ndo mugadziro ndoita inini. Zvinouya kuhope, zvaya kuhope iyoyo ndo zvitondiudza kuti handazorota zvakadai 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 zvakadai, makutoona nzira kutokuratidza, kutokutungamira kusvika asvika pane zvakaitika. Ndiyo mishonga tinogadzira nayo iyoyo. Aiwa, vatariri muri kuzvinzwira hurukuro yatinayo muzuva ranhasi. Ndinovimba kuti vari kuona muzuva ranhasi vachadzidza kubva kwazviri. Kune vasingazivi kana kuti vasingagutsikane kuti zvinoitika, ndo zvatiri kutsanangurirwa muzuva ranhasi kuti zvinhu zvinotoitika. Ngatiti sekuru, paya paya ndabirwa inini. Tinombonzwa vamwe vachiti akazotumirwa nyuchi, vamwe vachiti akazotumirwa gudo rikanobvunza chikwereti, vamwe vachiti pane zvinenge zvichingoitika. Munhu kana abirwa, munopafambisa sei kuti zvaabirwa zviya zviya zvidzoke? Tine mhando mbiri dzatinoshandisa. Kazhinji kacho munhu akabirwa ndinowanzoti ndigire ivhu repanzvimbo. Wandigira ivhu repanzvimbo, ndinotuma zvandinotuma ndichishandisa ivhu iroro, ndizvo zvandinenge ndichitaurira paivhu ronongoya naro. Kureva kuti kana munhu ari kwaari ikoko achangobva mukuba kana kuti aane mazuva aba, anogona kutanga kungoswinyiwa. Ndinaye mushonga wacho, hautogari mumba, haugari mumatare nekuti unoswinya. Kuti ungosvika nawo mudhuze kudai, tatogara dai tanga takutoswinyiwa izvozvi, une hasha. Mushonga wacho ndo tinoshandisa iwoyo kuti munhu anotanga kungokwenya achiswinyiwa, achikwenya, achiswinyiwa. Kusvika auya. Kusvika auya. Kuchizouya zvekare umwe mushonga wekuti kana uchinge waenda, tautuma isusu kune munhu aba kuti teera zvabiwa, zvabiwa zvanhingi nhingi, ndiabirwa, mutupo wako ndinhingi, teera kune zvabiwa. Kunoti kunorwariwa ikoko wakati anhu akunogona kutofiwa, mudzimu wobva wabata mumusha imomo, zvinhu zvakutouya dzakabakwa nhingi nhingi nhingi, ndinhingi akaba uyu akagara pa mudzimu unonobuda kupi ikoko? Nyange zvakaita makore zvabiwa, ukangouya tagadzira mushonga, tasimudza mushonga, tautuma, unoenda ikoko usvika unorwarisa munhu. Munhu iye akarwara, mudzimu wobva watobuda, wakutokutungamirira kuya kuno kutora ndakabakwa nhingi. So nhingi ndakati taurirana, motaurira nemunhu. Kana mataurirana, mamaya mese kuno anoti asi ndiye anogona kuchisunungura, motodzoka futi pano, tozosunungura pano, wochienda zvake. Ko panhau yenyuchi apa, patinombonzwa vamwe vachinzi akazenga amomoterwa nenyuchi, zvinoitika ndezvechokwadi here zviya, kana kuti vamwe vanenge vachizoti hanzi pane mushonga unozorwa unodeedza nyuchi? Tati nhasi regai tibvunze tiri pano kuti sekuru, zviya zvinoitika here kana kuti ndezvekunyepa? Mashiripiti ariko, anoitika, asi kuti zoitawo vamwewo havo vane zvavanoita hatingazvibate kana kuzvibhujunura nekuti kusiri kwako unoita sekuti wakuraya basa revamwe. Ndizvozvo. Asi mashiripiti ariko, anoitika, asi kuzoitawo vamwewo vanozoitawo zvavanoita sekutsanangura kwauri kuita ikoko, variko vanotaura saizvozvo munyika. Vanhu vakangosiyana siyana matsvagiro anenge achiita chi mari. Nekuti vatariri vanozopedzisira vakubvunza kuti a izvi zvichiri zvechokwadi here, uku kunenge kwakuacta, apa panenge pane kuwedzeredza. Saka tatiregai nhasi sezvo tauya pano kuti tidzidze zvizhinji zviri kuitika pano padare renyu, tatiregai tibve tabvunza kuti sekuru, zvinhu zvakadaro izvozvo zvinowanika here? Nekuti pamwe pacho unoona umwe wanenge aizoti ndakazenge ndine pombi yebhasikoro ndichipomba dumbu richifuta. Ndizvozvo. Zviriko zvese izvozvo zvinotoitika, uripo mushonga wacho. Inini ndotoziva mushonga iwo wokufutisa dumbu. Tine mushonga watinotora pachuru, pane muti watinotora ipapo kana kuti pamudzongonoita muzvikomo, muzvikomo tinosvika ipapo, totora muti iwoyo, toisa mupombi, totopomba chitaura zita remunhu. Tinawo mushonga, asi hatinyanye kushandisa shandisa mushonga iwoyo. Wakashatira chii sekuru mushonga? Akanonoka kutaura munhu kauyu anotofira ipapa. Saka zvine dambudziko rakakurisa nekuti achaurayiwa, achafa ndeuyu anozoripa, mugona kuzomushaya notanzi akangozvimba dumbu, haina umbowo hwakakwana. Saka hatinyanye kushandisa shandisa. Toda kushandisa kuti kana zvichinge zvaenda kunoorwa, agozodzoka, hama dzozoripa, kana iye pamwe chete nehama dzake vagozoripa munhu, nekuti isusu ipapo isusu ndipo tinozowanawo zvinhu zvokuti mari ikwanise kupinda mumatare, ndipo inozobudira ipapo. Saka uyu hatinyanye kuushandisa, toshandisa mhando mbiri idzodzo svika kuti munhu anoswinyiwa kana kuti kunorwarisa munhu ikoko, mudzimu wobuda. Right, muri kuzvinzwira vatariri, muzuva ranhasi tatiregai tiuye tikurukure, muzvinzwire mega, musazoti aiwa tiri kuita zvekunzwa kunze uko. Sekuru, munhu akaroora mukadzi wake kana kuti mukadzi akaroorwa nemurume wake, asi mumba umu pane ari kubuda kunze achidzoka, achibuda achidzoka, pane vanozoti anzi kukiya kana kuti rukawo. Munobata futi here panyaya dzerukawo apa? Kana muchibata, zvakambomira sei? Chii chinombonzi rukawo? Rwamunoita imimi runofamba sei? Ndizvozvo. Eh, nhau idzodzo dzinoitika ndo dzanyanya kuwanda munyika. Vanhu vakunyanya kuita gumbo mumba, gumbo panze, kusanganisa murume nemukadzi. Havasi vese vanenge vakavimbika mumba. Saka tinawo mishonga yatinokupa yerukawo inotobatawo nyange murume ndinayo, inobata mukadzi ndinayo, ndine wokunamira, ndine wefishi. Wefishi wakamira sei? Wefishi ndokuti ukagara ukange waita saizvozvo, ukangoenda kunze kwemvura chete unongochinzwa kutsva zvisingaiti, unotogara uri mumvura. Unogara mumvura kusvika kusvika takusunungura, unongongori mumvura chete, haubudi mumvura. Kunze hakugariki. Saka zvinoreva kuti unenge watoita zvamaita kunze uku, asi zvozokubata. Zvozokubata. Wekunamira ndowekutoti ipapo wakuwanika sununguki ipapo. Ehe. Ndiwo umwe ndiwo mhando mbiri dzatinadzo idzodzo. Zvaizvozvi izvi ndo dzatinadzo. Nekuti pamwe pacho tee tichizviona uko sekuru, tichingoona muzvivhitivhiti, tichinzwawo. Saka ndiri kuti regai ndibvunze kuti zviriko zveshuwa here munhu anotonamira zvekutadza kubva, kana kuti zvefishi zvamuri kutaura izvi zviriko zvemashuwa here? Zviriko. Saka ndati regai ndibve ndangobvunza kuti pajeke. Ndinogutsikana kuti kunze kune vamwe vakatoitawo kunge inini vanoda kutodzidzawo kubva pazviri. Right sekuru, pamishonga yekuromba yamambotsanangura iyi, pane mishonga yekuromba isingadi ropa remunhu here, asi munhu achitoita pfuma yekutoti anotoverengwa kunzi awe munhu ane pfuma? Ichokwadi iripo, nekuti semienzaniso ndine midzimu mitatu inosvika pandiri. Kune mumwe chete wasekuru wangu wakazvara baba wababa vangu ini, vanonzi Nyanhako. Une zvaunomira, une mishonga yainopa ine kwainotorwa, isiri inotorwa muno, isingacherwi muno, isingacherwi kunze kwemvura, inotocherwa mumvura. Zvokuti ndine nguva yandotobuda nditomboenda kumvura. Munotopinda mumvura? Ndopinda mumvura. Alright, chimbotitsanangurira pamishonga patiri kutsanangura apa. Ndoda kuzouya futi panyaya yekumvura yamataura iyi. Vazhinji vanoda kudzidza zvekare kubva ipapo. Kureva kuti mhando dzemishonga idzodzo nemidzimu inenge ichipa ine mishonga yainopa isina kuti munhu anoita mari pasina kana ambofa. Uchitoverengwa kunzi hazvishuwa munhu, asi zvinenge zvine mastages zvakasiyana kuti uda kubva watowana nhasi mumwe mune billion. Zvishoma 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 zvishoma, kupera kwemwedzi mitanhatu wotoonekwa kuti munhu atochinja, pagore wotoona atokumberi. Ndo mafambiro azvinhu zvichiita iwayo. Ukadawo yepayo ipapo ipapo inenge inewo miko, ine miko yayo inenge inayo. Saka zvino mhando dzokusiyana siyana, asi inini yandonyanya kupa vanhu mishonga kuti hafanira kupedza hama, hafanira kuita ropa, hafanira kuita mari, zvofamba zvakanaka, udzoka uchitenda uchifara, tese tichifara, uchifarawo, zvofamba zvakanaka. Right. Matsanangura nyaya yekumvura sekuru. Kumvura kwakamira sei? Chii chinoitika kumvura uku? Ndo chipo chemadziva here yatinoti njuzu ya, kana kuti zvakasiyana? Ndo chipo chemvura, chipo chenjuzu. Saka kana une mudzimu wenjuzu, mishonga mizhinji chautore kunze kuno, unonotora mvura, ndiko unonotora. Yakasiyana nemiti yatinochera kunze. Ine miko yaeni, haina miko yakafanana nemiko inopiwa vanhu nemishonga yekunze. Ine zvaeni zvainofambidzana, nekuti manjuzu ane zvaeni zvaanotaura kuti unodai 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 unodai, woteedzana nayo. Uchinoita chivanhu chaunofanira uchitoita, kana uchinge watoitora mishonga yacho, unongokuita sekuti iwe utone njuzuwo, nekuti zvinhu zvacho unochinopfupira kumvura. Unototoita zuva rototaura kuti no sekuru, nguva yangu iyo mazuva anga ndakaudzwa kuti tiende koita bira redu yakwana, tokusimudza natoenda pane mvura yakawanda, tonoita chivanhu ipapo. Ndokupfupira kwaunenge uchiita ikoko, uchipura uchizviita kana pamwedzi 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 pamwedzi, unenge uchingonopfupira mvura mumo. Saka hazvina dambudziko reropa mukati, iripo mishonga yacho iyoyo. Saka pamunoenda kumvura apa sekuru, munotopinda mumvura kutoenda pasi chaipo here, kana kuti pane munongotarisawo makatenderedza mvura umu? Zvinofamba sei? Kana yanguva yacho kuti ndine mishonga ndiri kuda kunotora, ndinenge ofesi yangu hauioni sezvairi izvozvo, ende hakuna anotoziva kuti ndaenda, ndiriko. Ndinozongoereka mishonga yapano, ndakatotakura hombodo yangu ine zvainenge inazvo, ndatora mishonga yangu pasi mukati memvura chaipo. Saka munotongosvika mishonga iyi makatogadzirirwa? Ine yakatogadzirwa, otogamuchidzwa, ototambidzwa mishonga wako, otobuda. Zvine chivanhu chiripo chokuti unogona kutadza kuchinzwisisa. Ndizvozvo. Asi unongosvika ndototambidzwa mishonga inenge yakatogadzirwa. Ini ndine zvandinoita kana ndasvika ipapo, handingosvika kungonopinda, asi ndine zvandinotoita kuti ndigone kunopinda, ndigone kuyanana nevadzimu kuno. Kana iri nguva yacho yakwana kuti ndada kuenda, ndiite mazuva acho ekuenda, ndine zvandinenge ndichitoita, ndofana kugara ndakachena, ndisina zvandinenge ndichibata kana zvimwe zvinhu. Dzimwe dzenguva kutochaya, ndakatozwa kuti hawapo wakabuda. Asi ndiripo nokuti ndinenge ndine eh, chikaranga chinenge ndiri kuita ndikwanise kuenda. Saka pasi pemvura apa pakatooma nekuti tinongoona mvura katotofunga pamwe mvura inongosvika yabva yatovhara pasi. Eh. Pakatooma pasi apa sepatakagara panapa. Zvazvinenge zvakaita magara anoita njuzu mvura. Kunenge kune bako. Mumvura munenge mune mapako. Saka paunopinda mvura inenge iri kunze bako iro haripinde mvura. Kwariri rinenge rakaenda riri kwakaita kukwirira. Ukasvika kwaunopinda ubva bako munosangana mvura. Dzozongondosvika bako uchitofamba netsoka kudai. Uchipinda pasi pemvura. Imomo ndimo usikuenda chivanhu chako. Munenge mutori nezvinhu zvakasiyana siyana zvinhu zviri mukati imomo. Hari ndodzona dziriko, tsvimbo dziriko, zvese zviriko. Nemachira atoriko. Anenge ari pasi ipapo. Nguva yaunosvika zvinenge zvakaro zvinenge zviri zveimomo. Wosvika wotambiswa zvinhu zvako wotodzoka wotobuda kunze nemishonga yako. E, vatariri ndinogutsikana kuti muri kuzvinzwa e, zviri kutsanangurwa nasekuru muzuva ranhasi. E, kune vamwe vakambotibvunza zvekare panyaya yenjuzu kana kuti chipo chemumvura. E, machinzwa chatsanangurwa zvekare muzuva ranhasi. E, ndo chatiri kubva kubvunzisisa kuti munzwisise kuti zvinofamba sei. E, sekuru mm -hmm. pane mamwe matambudziko aya mm. ekurapa aya mm. zvirwere kune vanenge vachibatwa nezvirwere kunze uko mm -hmm. ndezvipi zvirwere zvamunoti imimi munokwanisa kurapa pachivanhu sasekuru? E, kensa ndinorapa kensa mushonga wekensa ndinawo. E, vane matambudziko kensa yemudumbu, kensa yekunze tinorapa. Vane zvimwe zvirwere zvakaita sekuti vamwe vanogona kutambudzika nechirwere chesare, anenge ane sare kana hato hapana mumwe asingatosununguki kana kuti kubereka nenhau yesare tinorapa kuti zvakare chinhu ichocho. Tine zvizhinji zvakasiyana siyana zvatinorapa zvirwere zvakasiyana kunyanya zvirwere zvepabonde zvakafanana nezvirwere zvanasiki nezvimwe zvinhu zvakasiyana siyana zvezvozvo tinozvirapa izvozvo. Ndiwo matambudziko mazhinji, vamwe vane misana inorwadza zvakasiyana siyana tinozvirapa. Mishonga yacho tinayo nekuti mishonga tinayo isusu haisi yekuenda kunotenga mishonga toda kutorotswa ndarotiswa mishonga nekuti kana munhu akaya pano mishonga musina ndogona kutonzi pane munhu ari kumugwagwa ari kuuya ndotomuka kuseni ndakabata kabadza ndakutopinda musango ndotonge ndatoroteswa usiku. Matotiona here tichiuya sekuru? Ndanga ndichitozikuonai pese kusvika masvika pano. Aiwa, endererai zvenyu mberi. Saka ndoroteswa mishonga ndotoenda kunocheta nyange wakatonzi uri kumwe kuti mimwe mizhinji yacho ndotorera kuMozambique ndiko ndonotora ndoroteswa muti wakati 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 famba wakadai ndotopiwa nzira yacho ndakutosimuka ndakuenda ndosvika ndonotora mishonga ndouya nayo. Saka mishonga mizhinji yacho yese inenge itoripo. Dambudziko rinouya nyange mushonga musina nyange ndisingazvirape panguva yacho iyoyo asi ukauya ndogona kutoudzwa kutorara hope ndotoudzwa kunzi nanga kwakati mutiwo uripo wakati wakati enda pamuti enda tore koma unotora koma pamuti wakati watora pemunhu akatova munhu ane dambudziko rainaro ane chirwere chekupenga ndo chimwe chindorapa mapenzi ndinotorapa chirwere ichocho wobva watopengenuka wotopengenuka anotouya pano totomubikira mishonga neporiji umo otogeza patinobikira umo tomuvharira imomo paanoburitsa tsvina yemudumbu anopengenuka achienda kunogeza mvura uko vatopedza makutakura munhu wenyu makutoenda naye vanodonha pari ndorapa ndinaye mishonga yacho anotobva pano zvatova right akusimuka akuenda iripo mishonga yacho saka zvirwere zvakasiyana siyana mishonga yacho iripo nekuti ndoita kuroteswa handinotengi hamutobvumidzwe mudare kuoneka mishonga wekutenga midzimu ingatondishapura izvozvo ndotopinda musango ndoroteswa nzi enda panzvimbo yakati ndotora koma rakati ndatora koma rakati ouya naro woisa umu unogadzira zvakadai zvakadai ndakurapa munhu unorapa zvakadai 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 ndomira zvakaita eh, vatariri ndinogutsikana kuti muri kuzvinzwira muri kuzvionera eh, isusu chinangwa chedu ndechekuti mudzidze mukwanise kuziva zvinenge zvichiitika pachivanhu. E, pane umwe zvekare mubvunzo sekuru mm -hmm. unogara uchibvunzwa nevakawanda vanopinda makereke kuti maporofita pane vamwe vanenge vachiti ah, takazonzwa kuti muporofita wedu akazenge ari kwakati e, kumvura kwamunoenda uku e, zvino, pane, pane, pane pazvinosiyana here pane vaya vanozviti isu tiri manjuzu mm. koita vane chipo chenjuzu zvinosiyana papi vana manjuzu ava Nevane chipo chemvura ichi cheuchiremba hwemvura. Eh, ane chipo chemumvura eh, angori munhu mumwe chete manjuzu angori mamwe chete eh. Asi manje musiyano wazoitika ndewekudai tine manjuzu atinawo edu emuZimbabwe eh. Yekuti tinogona kuwana vanhu 200 kwatizinzwa nenjuzu njuzu hachisi chinhu chekutamba nacho ende hatione muZimbabwe munomu hatina vanhu vanokwana kuita 20 kana kuti vanosvika 30 hatina vanosvika nenjuzu kuti njuzu ine zvayo njuzu hadzisi dzese dzongopa mari chete haisi ndiyo nyaya iripo pane njuzu dzeurapi pane njuzu eh, yekunzi inenge ine pfuma uya inenge inayo Asi ine basa rainenge inaro mumashure. Pane njuzu inotokodzesa kuti munhu aite gumbo mumba gumbo panze. Iripo njuzu idzodzo. Asi pane dzimwe dzekuti waoneka kunzi akaoneka kunzi akatsuka akanaka kunzi ane njuzu. Dzasiyana. Saka tinawo vaprofita vamwe vazhinji vacho vanenge vatori nemanjuzu ivaya. Vanayo. Vanotoendawo kumvura. Vanoshandisa matombo. Matombo nemvura. Vachinoitora kumatombo emurukova. Kazhinji kazhinji mweya wenjuzu unenge uchishanda papaya. Vanzi enda motore nhombo muye nadzo. Enda motore mvura yekugungwa muye nayo inorapa. Inhau yenjuzu inenge ichisimbiswa. Midzimu yenjuzu inenge ichishanda. Saka tiri kuti isusu pavaprofita vamwe vatinoona eh, vamwe vacho vanezenge vachiita zvematombo ekudziva nechichi eh, zviri kubva panyaya yenjuzu. Kusimbisa mweya wenjuzu ndo mishonga yenjuzu yobva mumvura. Asi havazotore iri midzi, vanotora ari matombo. Vanotora iri mvura. Vanoshandisa iri mvura. Ndo mafambiro azvo zvakaita asi izvo ndidzo njuzu. Alright. E, ko panyaya yamambotsanangura sekuru tichitanga mambotaura zvekuti kujusa mugodhi wegoridhe Ndizvozvo. E, mamuchizama kureva kuti kudii unojuswa sei mugodhi wegoridhe nekuti ndogutsikana kuti zvichida pamwe kana ndikabata bhande rangu apa mm. ndakutochera ipapo mm -hmm. imi pamune muchizoti tinojusa mugodhi wegoridhe mm -hmm. mune muchiita sei kana tichijusa mugodhi wegoridhe kureva kuti ukachera paunenge wachera panzvimbo iyoyo pachiwanika tushoma tushoma isusu tino tine chikaranga chatinoita ipapo nemutombo tinoshandisa pagomba ipapo kuti zvivhurike nekuti dzimwe dzenguva e, mukushanda kwatinoita tine mhepo tinenge takabereka mumashure kana kuti mhanza inenge yakavharika yotadza kuti tinotoabika vamwe vanhu hatina kumbodyisa mugodhi kungobika iye chete otonanga ati ndakutoratidzwa kuti bhandi riri kuenda riri kuenda iri riri kuenda nokuti kune imwe mweya yemunzvimbo isingazarure isusu tashandisa mishonga tinoshandisa zvese zvinotanga kutofamba zvakanaka kana wanga uchiwana eh, ma 5 points wakuwana 2 grams zvichitokwira 10 20 100 grams 1 kg 2 kgs zvichitobuda tashandisa mitombo iyoyo Saka toti sekuru ndauya ndikatora mushonga wekuromba wemari mm -hmm. E, ndaenda nawo kumba kwangu ndasvika ndaushandisa mm. ndaita mari mm. sekutaura kwamaita mm. E, ndozoti ah mushonga uyu ndakuda kunoudzosera kuna sekuru mm. Zvinoita here uye mari yandee ndaita iyi haizongonyangadiki here nekuti vamwe tinozonzwa vachiti ah e, ndaenda ndanoita mushonga wandakatora kana kuti tinozopedzisira takuona umwe achinzi ah uyu anga akaromba uyu asi zvinhu zvake zvakungotsakatika. Paunodzoka uchidzorera mushonga kana tanga tichiwirirana mari haiperi nokuti unenge wakauya muno mudare uchiti inini handisvoda kuti nditore chinhu chekugara nacho upenyu hwese asi akuhaya waripa ndokakungohaya chete wosvika wonoshandisa aita mari yake obva adzoka wadzoka isusu tine chivanhu chatinoita chekukusunungura kukusunungura kuti chienda zvofambe zvakanaka mhm. zvese zviite zva nokuti tinenge tichiita mukuwirirana pane kuzokuti kuzouya kudzosera tisiri kuwirirana ipa mari inobva yaenda mhm. unenge wanguya kodzosa chete hatichanzwisisane Saka mari ino inoita se inoenda zvinzi anga akaromba zvakapera. Saka kana uchinge washanda zvinhu zvako zvafamba zvakanaka pese apa tichitedzana zvakanaka. Aiwa ndazoya kodzosa chinhu ndakahaya. Tosvitora chinhu cheche zvakanaka tosuma toita chikaranga chatinoita newe toita kabira katinoita pano taita kabira ikako wotosumuka wakuenda. Mari yako tinoita toitsitsa yakuenda kunoita ya yako nokuti inenge yakachengetedzwa. Ndomamira zvinhu zvakaita. Saka pakuhaya apa sekuru toti vanhu vawanda vanoda kuhaya. Mm. E, zvoreva here kuti pano izvezvi pakatouya munhu anoda kuhaya mm. pane zvito chitori redi izvezvi chekuti chakatomirira kutoenda kwa Mishonga iripo yakawandisa. Eh. Mishonga iripo nokuti hatina zvimwe zvatinoita basi toita basa iro tosvika izvezvi izvi tichitoita basa kunotsvaka mutombo tosvika nayo tichichera tichigadzira nenge akazara imomo. Mm. Basa rangu ndiro nekutoramba ita basa iroro. Nekuti ndaimboitawo zvimwe zvimabasa zvimwe zvandaiita asi midzimu yakati kwete chisiya zvese izvi chiita basa rangu nokuti pese apa ndanga ndinoine nharo ndichiita zvandaiita ndichimhanya mhanya ndichitsvaga tsvaga vandaitsvaga asi midzimu yakati kwete siya zvoita basa rangu nokuti nguva zhinji inoitwa pakuita basa remidzimu ichiita basa remishonga saka hazvipere asi vachitora umwe achienda nyange wakatoita wakawanda sei vana vachitora vachienda nokuti chinoshandiswa pamishonga netumwa yatinokupa rinonoenda naro nemishonga yatinokupa tinoshandisa pagomba pacho wotakura tumwa ro ndounosodzosa kuno saka matumwa avere anenge angori munhu tochigadzira mamwe Saka paya patinozonzwa paya paya pachinzi ah, e, pane vane zenga vakuti ah, ndakaona kamunhu kapfupi pfupi e, kasingakuri kane mazindebvu mm. Zviri chiriko here chinhu ichocho munhu iye andooneka here ndo chikwambo chacho here chimwe chacho ichocho ndo zvinonzi zviwanda kana kuti zvidhoma zviriko zvinhu izvozvo Zvekuti ndinotokwanisa kutochiona inini nemaziso enyama. Tikakupa mushonga iwewe eh. tichiti takugadzira mushonga wagara nawo 10 years 15 years ndewemwana handizvo here? Uh mhm. -huh. Kureva kuti anosvika pakuzokura mushonga upi mushonga iwoyo uh mhm. -huh. Ukazonge wati anoda kugara nako upenyu wangu hwese uh -huh. Anopedzisira ava kutonatsoona kuti hacha chibaba ichi. Chikutokura chichi mwana chachibaba nekuti tinenge tatomutsa uku eh. Kwanenge ari uku kuva kuti wautone munhu wakutochengeta mumba. Wotopedzisira kuti ah, chatochibaba chane ndebvu, ah, chikutokura chatowedzera, ah, chatochembera. Unenge unacho mumba uchigara nacho, saka zvidhoma zviriko. Saka inini sepandiri panapa, ndauya pabasa kudai. Sekuru, muri kuita basa renyu rekubvisa, pamwe pane chidhoma chanetsa, muri kutochibvisa. Ndokwanisa here kutochiona sekuru muchibvisa kuti ah, ako kamudhara kaya kaya ako kakura kari apa? Unotokaona. Aiwa, muzombondidedza pamunenge muchibvisa, ndoda kumbokaona sekuru kuti ah, ako kachibaba kane ndebvu, asi handida hangu kuzokwara. Zvatinoita manje nebasa redu iri, unyatsopanzwisisa. Tine nguva dzatinoenda kunoita mabasa kunze uku, handizvo here? Ndizvozvo. Tasvika pamusha tinozotozona bata pamusha basa rada kutoitwa, saka nguva yekuti ndichabata nharembocha ndinenge ndisina, ende nguva yacho ndinenge ndisipo nekuti sekuru ndivanenge vachiita, saka nguva yekudedzera handiioni, inogona kunetsa potoitaka zvinoitika. Ende mumwe macho kazhinji kacho hatiwanzo kutodzivikirisa kumhanyisa chinhu kudai. Ndinosvika nemishonga yangu, ndoisa mishonga yangu ipapo, hoko dzangu dzondoisa mishonga, ndoisa ipapo, zvatopera. Ndakutosimukanasarai kana pamuchichema mazizi kana pane chii hamuchinzwe futi, kana mamunzwa marata pachiita sei, zvose zvatopera. Ndinenge ndaurayira panzvimbo. Ndowasaita nguva yekudzingisana nechinhu mumhanyisa mhanyisa, handiite izvozvo kazhinji kacho. Ndosoka ndoisa mishonga yangu ipapo, ndokudza kuti right, chiteerai pana kuti pane zvichaitika here pano. Kana paiva nemunhu akashereketa, zvakudzokera mumba wake, kana zvava zvisiri zvomunhu ipapo. Ndomaitiro tinoita iwayo. Ko panyaya yevaroyi apa sekuru, takuda kuti tiende hedu tichinopendera hurukuro yedu yatinayo muzuva ranhasi. Ndizvozvo. Panyaya yevaroyi apa panofamba sei? Nekuti tinozonzwa vamwe vachiti, "Ah, inini ndinezenge ndiri murusero," vamwe vachiti, "Inini ndinozofamba nezizi." Zvine chii chinee chichiitika paya kuzoti munhu azenge achipinda murusero, otogara murusero, ototi ndaenda ndaachitochinja magiya, ndichifamba ndichienda? Zvine rakamira sei shavi iroro? Chinoitika paya shavi rere ririko, chinosimuka paya haisi nyama, mweya unosimuka ndio unoita unonge uchiita chiripi chirese. Ndiye munhu anobuda achienda iye, nekuti munhu mweya otosimuka, pane mumvuri unenge uripo pamunhu, unosimuka uri mumvuri, atoo munhu akuenda, asara akarara havasina munhu apa, anenge akatofa, asara otoenda wakuita machiripito anoita, nekuti anopinda kana neapo. Saka iyi nyama iyi haigona kupinda, mweya unogona kungopinda kozi mweya. Saka chinosimuka pamweya ndechiripitiro ririko, nekuti mweya iwoyo unenge wabva kumashure kuna mbuya, kuna tateguru waiita basa iro, osira otambidza, otambidza uyo, otambidza uyo, otambidza uyo, zvichienda kumberi zvakadaro. Saka panaida kuzobvunza zvekare paya panonzi tinosvika torova guva rotozaruka. Kuzaruka kuti rinotovhurika zveshuwa here, kana kuti kuzaruka mulanguage yemumweya imomo? Mulanguage yemumweya, imagic inotoitikapo paya, mavhurikiro rinoita. Vototora vodya. Votora votodya, vane magic dzavo dzavanotoita, ende zvinhu zvo zvinotoitika, zviriko. Saka toti mhuri dzanetswa nemashavi aya euroyi aya, sekuru, munobatsira here kutopedza shavi? Kune vamwe vanogona kunge vakasiyirwa sekutaura kwamaita, Ndizvozvo. asi handizvidi. Mishonga yayo tinayo, akangobvuma iye kuti nini handichazvidi, tinotogadzira kusvika munhu atova right. Tine mishonga tinotobika, tokudya, tokurutsisa zvese, wogeza zviri mauri. Kana uri mweya, wobva wageza mishonga, unogeza, tokupa kupfungaidzira, tokuchekera mwombe mishonga, tokuchekera wato munhu kwai, zvese zvatopera. Nyange wakazoda kuya kokutora, vanosvika hawakuwane pauri, panenge paane defense inenge iripo. Ndiyo mishonga watinawo iwoyo. Right, vatariri muri kuzvinzwira, tatiregai tiite zvekusvika pari pano paSekuru Masango muzvinzwire. Musazoite zvekufungidzira kana kuita zvekuudzwa nevanhu kuti ah, kuna Sekuru Masango vanoita izvi, vanoita izvi paRuwangwe panyanga. Tatiregai tisvike pano nhasi vatsanangure vega zvavanoita, vatsanangure vega mabasa avanobata uye kubatsira kwavanoita ruzhinji rweZimbabwe. Sekuru, ndichinopendera zvangu hurukuro yangu, ndeapi mashoko amungade kugoverana nevazhinji vakatitarisa, zvichida pamwe mashoko ekurudziro, mashoko amunongofungawo kuti a nhasi ndikasiyira ruzhinji rweZimbabwe, vazhinji vanobatsirika? Right. Mashoko andingade kusiya kune ruzhinji ndeyekuti izvo zveshuwa chivanhu chiriko. Tinoziva kuti mukati menyika varimo vanhu vanenge vachiitawo, vakaenda kunobatsirwa, obva asvika obva adyiwa mari, zvoramba kuita. Asi musaoremo nekuti chivanhu chiriko nanhasi uno. Ukasvika zvakafanira kuti ukasvika pano, ukasvika pano, totodedza mudzimu, toita chivanhu chisiri chekuti chekudimbudzirwa, unototeedza, toenda newe kugomo, toita newe chivanhu kupi ikoko, todzika tine dende mari kugomo, totobva iko tosvika ko, toita chivanhu, toombera, todedza mudzimu yako. Tapedza kutedza mudzimu yako, zvese zvofamba zvine mudzimu yekwako neyangu. Saka chivanhu chiriko nanhasi, chingoriko. Saka ndinokurudzira kuti kana une kwaunenge wagona wakaenda, kuna mwana ndosugona kuita kana kutuka n'anga kuti haa kuna imbavha dzinoba zvazodai zvazodai. Inhau kuti unonge wasvikirawo kune vanenge vachizviti n'anga asisiri n'anga. Asi nhau iripo uchiti kana uchinge waenda kunoitirwa matare ako wongorora kune munhu waendera woona kuti zvandiri kuitirwa ndizvo here kana kuti ndiri kuitirwa nemunhu anenge akatopfeka sutu akagara pasofa achitondiitira wototi handi kutoshandira zvinhu zvangu zviri kufamba. Chivanhu chine chine nzira yacho. Saka kana uchinge waenda kun'anga yaunenge waenda, wongorora wose kuti n'anga yandiri kuendera iyi in'anga zvechokwadi here? Iri kufambisa zvinhu nemo nemo here? Chivanhu chiri kuitwa here ichi? Usafananidza zvawakaitwa uko kana mudimbudzirwa. Chivanhu hachina mudimbudzirwa. Midzimu haina mudimbudzirwa. Chivanhu chinoda kuitwa nemo nemo chitedzwe. Zvinenge zvichidiwa zvofamba zvakanaka, zvinhu zvako zvoita zvakanaka, mari dzinotoitika. Zvese zvinotofamba zvakanaka kutokuita rugare chairo. Matambudziko achitopera. mune zvakanaka. Aiwa, pamatsanangura nyaya iyi ndabva ndaita mubvunzo wekupedzisira. E, kune anenge achiti ini ndine mudzimu wekwangu wandoda kuti ugadzirwe ubude e, kana kuti ndine njuzu yandoda kuti igadzirwe ibude. E, machembere ari pandiri but hazvisi kubuda. E, zviratidzo zviripo, munhu iyeye ari kutosangana nezviratidzo asi hazvisi kuzobuda kuti achizotanga kuita basa reuchiremba. Vanhu ivavo munogadzira here midzimu iyoyo kuti ichitobuda yototaura yoita basa? Ndizvozvo, pano ndinotogadzira e, nyaya dzakaita seidzodzo, nokuti kana uchinge uya pano tine mumwe mishonga tinotokupa watinokufemedza. Kana mudzimu ungori pazvose hazviite kutsanangurwa ba, unotokufemedza mushonga iwoyo zvega zvonga zvatobuda ipapo, totonzwa kutokarara, tosvika wochitsanangura zvaunopfeka, unopfeka zvakati, ndoita zvakati, ndoda bute, ndoda zvakadai zvakadai zvakadai, ndiitirei zvakati. Ndiwo maitiro tinoita iwayo, hatiite zvekukuudza kana kukutsanangurira, aa tinongokufembedza mushonga, tinokufembedza wakufemba mishonga iwoyo chete. Kana asekuru varipo unonzwa watunga watuta, takutokurukura zvedu nhangu. Eh, wochitsanangura ayo, ndopfeka machira ehanga, ndopfeka jira reretso, ndopfeka jira rakadai, ndipfekedzei zvakadai zvakadai, nyange ari machembere pano anobuda. Aiwa, e, tinoda kutenda nguva yatange tiinayo nasekuru. Sekuru, tinoonekana nevatari chivimbo chekuti vazhinji vachabatsirika nechirongwa chataita muzuva ranhasi. Isu basa redu nderekufamba tichiita zvirongwa zvakasiyana siyana. Zvizhinji zvacho zvamunoona zvekare e, pachivhitivhiti. Ndinogutsikana kuti kune vamwe vanotozotibata vachitaura kuti aiwa, pane chirongwa chandakaona chakati e, ndakazokwanisa kuenda kwasekuru, kwagogo, e, kwamadzibaba, kwamadzimai kuya, ndikabatsirika, dambudziko rangu rikapera. E, tinongokurudzira kuti vazhinji vasingazive kana kuti vasinganzwisisi nyaya dzechivanhu, ngationei pano paNhimbe TV, tinokuburitsirayi nhau idzodzi nguva nenguva kuti tidzidze. Sekuru, ndoda kukutendai nenguva nemukana wamatipa. E, tichazoratidza zvekare e, vatariri vedu kuti iyi ndo imba inoshandira sekuru. Zvichida pamwe mune muchitotitsanangurira kuti kana tichinge tichishanda e, ichi chakamira so, e, machira aya anoreva izvi, tichienda takadaro kuitira kuti vazhinji vari kunze uko vadzidze zvekare, vazive kuti kana ndichizenge ndakuona jira tsvuku, ndakuona jira reblue zvinorevei e, kana ndichinge ndapinda mumatare. Tinokutendai sekuru. Regai tipinde muchikamu chekuti tikuratidzei imba inoshandira sekuru, e, votitsanangurira zvekare kuti vanonyatsobata sei kana vari imomo. Ngatirambei tiri pano, tisaende ku right. E, matiri munomu ndo mudare e, masekuru Masango Hwesa. E, sekuru, e, tiri kuona muno mune zvakawanda wanda. Chokwadi. Zvichida pamwe mukambotitsanangurira zvimwe zvacho. E, ndoda kutanga e, panyaya yenyanga idzi. Pane vamwe vatinozonzwa vachizonzi akarohwa nenyanga. Ndidzo here nyanga dzacho kana kuti idzi dzine zvimwe zvadzinoshanda? E, idzi nyanga idzi ndedzemuno mumatare, asi tine nyanga dzatinotopa futi vanhu dzatinogadzira, tokuisira mishonga imomo, oenda kunochengeta, ine zvainoshanda iyo. Aye vanoda kunyanya kurwisa vanoda kutyiwa, ndivo tinogadzirira nyanga, tokupa nyanga, wotakura woenda. Idzi ndedzemuno. Tine dzimwe, tine dzimwe nguva dzatinodzituma kune vamwe vanhu vanoita mhikisano kana kuti vanoda kurwiswa kana kuti vanenge vada kurwirwa hondo. Ndedzemuno, dzinoenda dzichidzoka. Ndomamira zvakaita nyanga idzi. Saka zvinofamba sei panyaya yenyanga apa, kuti tatuma nyanga inobaya here, inorova sei, chii chinoitika kana Kana tichinge taisa mutombo yakushanda, inoenda pane mafambiro inoita nyanga yekuti munhu azoione kana yakuenda kwainenge ichienda, yosvika unotunga munhu, yodzoka. Ndobasa rainoita. Mune mushonga unenge urimo mainofamba nako, yosanduka yoita chimwe chinhu inenge isiriyo maonero iri kuita. Munenge maane zvimwe zvinhu zvinenge zvirimo nekuombera kwatinenge taita nemashoko tichiituma. Ndo mafambiro ainoita iwayo. Saka apa pamishonga pa, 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 apapa. Eh, zvichida pamwe mukangotitsanangurira imwe yacho yemishonga yatiri kuona munomu eh, nezvimwe zvezvinhu zvatiri kuona munomu kuti zvakamira sei eh, mumatare munomu. Ndizvozvo. Eh, tine hari yamuri dzamuri kuona idzi. Hari idzi dzamuri kuona dziri apa dzokuti kana munhu akaya kunoromba imomu ndiwo munobuda zvinhu zvakasiyana siyana. Muna nasekuru idzi dziri nhatu idzi ndedzanasekuru idzi. Pana sekuru Nyanhako, pana sekuru Rafina, pana sekuru Masango. Kuti Masango ndisekuru akazora baba vangu. Vese vari vatatu. Saka munhu paanouya pane zvaari kuda umu ndo maanopedzerana namo. Ndiwo mune vakuru anotaura nawo imomo. Ndimo anosuma achisa zvaanoisa makwati ake imomo achitaura achikubuda zvaari kuda. Ndo munobva dumwa rake raachapiwa rekuenda nezvaari kuda. Dzine mhando nemhando dzakasiyana siyana. Pane rekurima, pane reushavi, pane zvakasiyana siyana. Saka imomo ndomo unobvisa dumwa rako kana uchinge wauya kuzotora mishonga wanenge wauya kuzotora uchida unoshandisa zvoda unoshanda. Ndovamire zvakaita panhau dzehari idzi. Eh, chamuri kuona chakafukidzwa icho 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 ndechepfuma zvekare. Mukuona pane nguo chena iri papo icho yakaiswa apo icho ndeyepfuma yokumadziva. Ndimo tinoita mupiro newekusomera pane jira romuri kuona iroro ndo munobvawo zvemunobva zvewekumadziva zvichienda nemunhu zvaakuda ndezvipi ndo pane panobikwa e, vemudzimu nezvinhu zvakasiyana siyana vane machembere ndo panobva e, nyaya dzavo papa ndipo dzinopera ndipo anosumira achiita chivanhu chake ari papa ndomamiro zvakaita ipapa. Right, eh, toenda pa pamabhonzo andiri kuona aya makodo aya andiri kuona aya. Eh, vamwe vanogona kutozobvunza kuti ah, asi makodo evanhu here zvakamira sei sekuru? Eh, yakasangana sangana asi vamwe vanogona kuna kutya. Eh, ndizvozvo. Nekuti saka eh, pakasangana sangana tine zvatinoyashandisa yani zvaanoshanda. Yane mishonga iripo pairi yazvo tinoshandisa imwe mishonga yatoti kana munhu akauya ndomo tinobvisa bhonzo kunzi aiwa atora mushonga we wemhuka yemusango anogara nayo azotora munoona izvi zvinhu zvacho zvakatoenda izvi ane gunguo rinonzi anogara negunguo pamba raanotuma rinoenda kati anosanduka kuita gunguo achienda kwaanofamba achienda achidzoka kana tinonzwa chishiri chichibhururuka ndiko zvimwe zvezvinhu zvatinoshandisa ndo panobva imwe mishonga achipa pamuri kuona mabhonzo akasiyana siyana ipapa Ndomambiro zvakaita imomo. E, vatariri ndogutsikana kuti muri kuzviona e, tiri muno mumatare umo tiri kutsanangurirwa e, nekudzidziswa e, zvakasiyana siyana mashandire anoita sekuru kana vari mumatare e, sekuru ndiri kuona minzwa yenungu iri apa iyi e, tichikura isu vamwe taingonzwa kuti anzi minzwa yenungu inorapa mututu iyi ndo basa rayo here kana tine rimwe basa rayakatomirira muno Eh, mitutu inorapa asi yekurapa mitutu haigare pama yakagara umu iye ane zvaine nekuti ine zvimwe zvaanenge yazopfungaidzirirwa zvayakushanda zvisiri zvemututu yakutoshanda basa hombe nekuti mune mumwe macho patinosanganisa nezvi bhozi mishonga tinoshandisa nini handishandise mishonga umwe umwe pamwe utoona kuisira mishonga 15 nekuti zvauri kuda zviite sei zvifambe hatishandise muti umwe chete toshandisa miti yakasiyana saka toshandisa zvinhu zvakasiyana togona kushandisa iyoyo toshandisa nhengiri toshandisa icho toshandisa icho toshandisa icho tochibatanidza chona chinhu saka muka muno mune zvinhu zvakasiyana siyana zvirimo mabhonzo mune izvi mune izvi mumwe akazoona kudzana vamwe maybe zvinhu zvakangoiswa zvekudesign zvine zvazvinotoshanda zvese izvozvo zvine zvatinotora imomo zvekuti pamunozouya futi munoona zvatapudzika kana kuti zvawedzera ndokuti zvezvipera chinoda kutora zvimwe chinoda kutora chinotora zvimwe zvichiswa Nekuti tine zvatinosanganisa nazvo pamishonga yatinopa vanhu. Ndizvozvo. Vanoda misoro yegora nezvinhu zvakasiyana siyana yese tinayo. Kubika vaprofita tinobika pano. Eh, wachitoenda wakutoita shasha chaidzo mandiriri chaiyo. Zvese muno dzebere tinadzo. Tochekerera pano tichivabika pano tine vaprofita vakawanda vatotobika pano. Ndo munobva zvimuka muka zvamuri kuona izvi. Musoro gora vauda toda tokuchekerera mishonga yacho iripo woti ndakuita chiprofita ndomamira zvinhu zvakaita. Saka pamhuno yebere apo yamataura iyi sekuru bere iri rinotonotsvagwa richitofamba here kana kuti rinototsvagwa richitofamba rotodimburwa munhu acho toya pano nemuswe ndosanganisa nemushonga ndosanganisa nawo ndakasanganisa izvozvo nemusoro gora Ah, unotaura nenhamba dzechitupa nenhamba dzechitupa. Kana ndazvisanganisa ndasanganisa nemitombo. Yaita mitombo mitatu kana kuti mina. Eh. Tikakuchekera pano toku pano tinotokutesta. Wakagara muno mototaura zviri panze. Taura chakati chii chawaona chiri panze tiudze. Kana uri munhu mune dzebere chete ndokuti kusvika kwamaita ikoko mune nyaya unodaiwo unongokotsera zvishoma. Watopiwa zvese wauzotanga kutsanangura unotanga warara kana uri musoro mune yebere chete chete unotanga wakotsera zvitsva. Vakotsira zvishoma wakutopiwa zvese wochiudzwa haasvikirwe munhu iyeye. Musoro gora ndokuti haakotsire anotongorowa zvazvitongori izvozvo. Kana ari muprofita anozokonyepera kuchema chema anoti ndimi ndimi kuti zvityise asi iye anenge atopedza kuti adare. Wombonyepedzera kuimbirwa imbirwa asi anenge atopedza kuti adare. Ko pakuzobatsira apa sevaporofita mavabika mm. kuti vaone sekutaura kwamuri kuita uku sekuru mm. vanozokwanisa here kuzondibatsira inini kana kuti maporofita aya chavo kungoona chete e, zvekuzobatsira nekuzondiita kuti dambudziko rangu ripere vanokwanisa futi here havanenge vabikwa panapa zvakuenda nekuti une chipo here cheurapi izvo zvatikuita zvechiwanhu izvi ndokuna kungosvikirwa asi chipo cheurapi pasina Moto apa ndokupa mishonga moenda zvoramba. Mushonga mumwe chete mumwe chete unogona kushandiswa neumwe munhu zvichiita. Asi pauyu zvichiramba. Saka vaprofita kana asina chipo cheurapi hazviiti anongotsanangura chete. Vanhu votogutsikana. Vamwewo kana azofambawo futi kechipiri kechitatu anosangana nemunhu ane chipo ichocho orapiwa zvinhu zvake zvotofamba zvakanaka. Ndomamiro zvakaita. Ko regai ndiende pamachira sekuru. Mm. Ndiri kuona pane jira reretso, pane jira rered, imi pamuri apa mune jira reblue. Eh, ane zvaanoreva here machira aya kana kuti eh, eh munhau dzematare tine iro rija iri nderedu yemashavi. Tine mamwe akatoshota haapuba zvaine nekuti pane kwandakaenda eh, zvakasara ikokoko. Ehe machira enhenge nehanga euvhimi reretso rine zvarinoshanda iri iri nderemashavi iri engozi zvinhu zvakasiyana siyana ndoshanda jira dzvuku iri kana pakaita ngozi nezvimwe zvinhu zvakasiyana siyana pano bhozi kana uchinge wauya nemudzimu wengozi toshandisa iyi pane machira machena pane machira egoridhe akasiyana siyana nemachira masvipa ese tinoashandisa nekuti kune mhondoro Masviba nejena aya ndeemachembere edenga nekuti inini machembere ekwangu anenge ariwo mudhuze saka ndinoshandisa iri neiri rangu riri rebasa rehushani iri nderengozi kozoita regoridhe kozoita machena yaripo machena akasiyana siyana ane zvaanoreva kana munhu akatouya pano tikazoti ane mudzimu wemhondoro totomuti enda tenge machira masvipa nechena uye naro Ane mudzimu wemachembere anotenga jira rakadai reblue uye naro. Ane mudzimu wasekuru anotenga iyi. Ane mudzimu weuvhimi shavi reuvhimi anotenga jira rehanga. Ndiwo mafambiro azvinoita iwayo. Aiwa, eh, vatariri ndiri kugutsikana kuti muri kuzvinzwira. Eh, sekuru vari kutsanangura pane pekuti munozongoona waenda kunobatsirwa kwawaenda kana kuti wakamboenda kwawakaenda kana kuti wakambosangana nazvo eh, pakapfekwa jira eh, dema Jena. Muri kunzwa zvazviri kutsanangurwa kuti machira aya akamira sei. Matsvuku aya ndiwo ari kutsanangurwa kuti kune vaya vanozouya vaine matare engozi e, vazhinji ndinogutsikana kuti munombozviona pamwe patinomboburitsa. E, sekuru ndoda kukutendai nenguva yamatigovera yekupinda mudare menyu e, muchititsanangurira nekutsanangurirawo vazukuru e, zvinhu zviri mumatare nekuti vamwe havasati vatombomaona matare acho vamwe vachatotangira kumaonera ipapa apa kuti o oh, ah, mishonga yakamira yakadai izvi ndo izvi ndo izvi e, saka toda kukutendai nenguva yamatigovera iyo yekuti tikwanise kuuya mutitsanangurire e, kuti zvinofamba sei e, zvemuno matare e, vatariri Ndoo mumatare masekuru matiri muzuva ranhasi mata tichitsanangurirwa kana paine vanoda kuzobvunza kuti izvi ndezvipi zvakamira sei zvinofamba sei e, munobata sekuru nhamba dzenhare ndodzavakupai kana kuti munotibata tinokupai zvekare nhamba dzasekuru hatiregedzi kukupai tinokupai zvekare madirections ekuti musvike kuti vanogara papi e, mofamba mosvika kune vamwe vanozokumbira kuti ah, toda kuti mutiperekedzewo toda kuti muite sei e, munongotibata tinokutsanangurirai zvekuita e, kuti mufambe musvike kumatare kuti matambudziko enyu adi abatsirike kune vaya vamwe vanga vachitsanangura zvekare kune vakambotibata vachiti e, mhuri yakasiya yaromba baba vakasiya varomba asi baba vakafa zvikwambo zvaakunetsa Manzwa sekuru vachitaura kuti ndinobvisa nekuti zvikwambo zvacho ndinogadzira. Saka kune vaya vakatibata muchikamu chadarika vachibvunza kuti e, ndekupi kwandingabatsirike kunana baba vakaromba vakasiya zvikwambo zvakunetsa mumhuri. Manzwa muzuva ranhasi paitwa tsanangudzo kuti zvinobvisika, zvinobatsirika. Zvichida mukauya kuno kwasekuru munobatsirwa. E, sekuru tokutendai e, nehurukuro yataita muzuva ranhasi. Aiwa ndinotenda chaizvo e, nekuti Eh, kuuya kwedu kwamakamboita zvechokwadi eh, ndine mazuva mairi matatu eh, ndiri kupihwa nekuti muno hamutobvumidzwi nyange mafoni nyange kamera hadzibvumidzwi asi ndakato sekuru vachindirotesa nekuvakumbira daiva ndozviripo kana vachinge vachiuya ngaauye zvavo. Hapana chakaipa sekuru, ndikakumbira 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 zve saka ndinokutendai nekuti mafamba zvakanaka nekuti dzimwe dzenguva kana sekuru asingade kuti musvike ah mukada kusasvika vana varasika kana kuita tsaona muroad asi eh, wachitsanangura sekuru zve wakabva kitsanangura nyaya yacho kuti kuna vachauya vachada kupinda mu muno itai so itai so itai so itai so nekuti muno handibvumidzi handibvumidzi zvekuti wapa zvivhitivhiti handizvide izvozvo munoda kundifumura basa rangu asi takakumbira nava sekuru ndo zviripo ndowaikumbira ana mbuya vachikumbira taiwa eh, ndo zvaako mazuva ano sekuru ngazvifambe sekuita sei sekudaro tichakumbira aiwa zvichangotoziva rimwe saka aiwa ndinokutendai ndichitendawo futi vadzimu vakutungamirai kuti musvikewo mukati menzvimbo ino muchiita saizvozvi Aiwa tinotenda sekuru, tinotenda zvekare nekugoverwa mukana wekuti tipinde mumatare e, kuitira kuti mhuri yeZimbabwe idzidze. Sekutaura kwandamboita, chinangwa chedu ndechekuti vari kunze uko vadzidze, vanobatsirika vabatsirike e, nekuti kune vane matambudziko akawanda. Nezuro tine chimwe chirongwa chatakatoburitsa, kune vaibvunza nyaya yekuti ko kuuchikwa tatambura hatisi kubata vana. Ndinogutsikana kuti muzuva ranhasi E, vazvinzwira muchitsanangura tiri panze kuti matambudziko akaita iwayo evanhu vanoda kuti vauchikwe vagadziriswe vabate vana e, munobatsira zvekare saka ndinogutsikana kuti pavachaona zvekare chirongwa chanhasi e, vachabatsirikawo zvekare vosununguka vouya kuzobatsirwa. Aiwa ndinotenda. Aiwa tatenda.